Osipano Tino Cheme Tinor was Warume Tinor was Wahamazam Ayuwa mambo tichitambudzika Warume tinotambudzwa nezvenyika inohama aiwa mambo asi tinosiwa hama dzangu pano Warume pano handi musha wedu ka tichaenda kune nyika Warume pano handi musha wedu Warume ganiwe tinosiwa hama dzangu tinoenda Warume Osipano Tinoche Tinorwaswa ndi Satani hama tinoyedzwa Warume tinoyedzwa zvirokwazvo Warume tichitambudzika nezvenyika ino tinotambudzwa nemadzudzo enyika hama asi Warume asi tinosiwa hama dzangu pano Warume pano handi musha wedu tichaenda kune nyika hama dzangu tichaenda kune nyika Warume Warume pano Takaira Asiba Warume timusiki wedu hama dzangu kuti tisogadzirira Warume iyo nzvimbo Warume iyo nzvimbo yakana iyo Jesu Warume kufanira Warume wakatisira isi Warume Warume pano Warume gariwe Kuti
warume we emafaro akananga hamata kuti hama dzedu isi kuti hama dzati wega warume dzatituka warume ngatisatye tine hama warume inopinda warume inopinda hama dzenyika ino inogara warume inogara kwakude warume warume bano warume gadida tete sinasiwa hamasa nakunda senyika chinoendele kufara warume gereke bano warume bano warume wetino tinasiwa hamasa yatino yenda warume kadatakunda senyika warume warume bano Did